Hazvina kumira zvakanaka mburi yeZimbabwe enda kudyiri rinopisa nhasi iko zvinezvi kwaita mumwe muchato wanetsa talk of the town muchato wainvite kwa vanhu vakawanda but pana paita imwe information inotatigedza ndingomhanya iri kubuda nekwaBaskoro News. Comrade Lynn vari kupedza basa vari kutaura kuti zvoni Temu president's son is getting married and he is going around inviting people to attend by Ginya so that it appears as if he is a saint and isu setino munyebera chero Jesu akaapia pamuchato iwoyo sekukana nekugararia hazviti mise kukurakasha igaro ziva kuti unenge tinenge tine data rese miswa irasta regi siya kupfugamira vanhu kuti vauye kumuchato wemwana wako kasi ukuda kuvaisira muchetura here Germany iwe you are desperate ndo mashoko atiri kutambira panapa for sure ikumuchato kwenda nokawanda the likes of ana ED vanga variko nevanhu vakasi akwa kune vanhu hobo line up yacho kai vanhu vanga variko koka hauzombodi but manje pari kunzi mukomana anga achitenderera achitoti vanhu baiginya uye kumuchato wemwana wangu uye kumuchato wemwana wangu handisi kuziva kuti zviri kuzofamba sei desperation yakakurisa kudaro unenge wazombonyanya ushayei munhu handazvishaye vakomana ava vofutika akomanaka wotofambira munhu one by one macosti kaya mune muda kuita sei kudya mari muda kuita sei kuti uyandi kudyise mari kana kuti makeke muchato wemwana wangu zvinonyadzisa izvi it's sad but ndo zvinhu zviri kunzi zvaitika ko tingadi totongopfura nepapo tichitongoti bvo gore rineri nekutaurira rinotononoka kupera zvari kutoita zvinhu zvekuti zinzira pakati izvi kaizvi dzatoo dzimwe nyaya rinototanga patotanga takutotanga tatodzokera kuna January tichadzidza zvakawanda zvedu anyway ikatiisire panapa nyaya dzevanhu dzinonakidza kaidzi kana uchingonakidzwawo nadzo unongosiya valaikawo kana usiri kunakirwawo ndekwako but the most important thing siya walaika kana uchingori first time yako panapa you know what to do man gara wafollower ita kuti zvinhu zviende kumberi tirambe takaita se takajegera game chacho.